Kazuwai, kazuwai, mhuri yeZimbabwe. Kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva, tiri parufu rwaTatenda Pinjisi muno maMutoko. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Pano parufu tabva taita mahwekwe naSekuru Mukotsanjera. Munovaziva nenhau yaB, vachigadzirisa nyaya yaB. Regai timbokurukura navo, tinzwe kuti vari kuti kudiniwo nezverufu rwaTatenda Pinjisi. Munaiwoka zvakare kuti tine nhauka yemunin'ina waB aitaura kuti ini ndoda rubatsiro. Tinzwe kuti sekuru vari kutiwo kudii zvakare. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level, highest level. Tinokutendai ruzhinji rweZimbabwe. Toti pamusoroi. Muriona tasvika kuno kunzvimbo yekwaMutoko. Tine urombo nekurasikirwa nasawira wedu wataida, especially kuInyanga, anonzi Tatenda Pinjisi. So setimu yekuInyanga tauya kuzonodayirawo rufu rwehama yedu, tichirwadziwa kwazvo kuti atakawimbisa kuti date ra18, holiday yemwedzi unoyu, tinenge tina mukoma Pinjisi, but zvaramba zvaenda nepamwe. But anyway, tangoti uye kuzodayira nekuchema pamwe chete nevamwe neruzhinji rwese rweZimbabwe. Tabva kuInyanga. Zvisinei, ndo Mwari vaita kuti zvidaro. Mukoma Pinjisi, mofamba zvakanaka. Dr Mukotsanjera vanongokushuwai sekufamba kwataita tese, tichiridzirana tese zvakanaka munyasha nemurudo. Asi hatikanganika mafanzi ese kuti izvo zvadai, tine vamwe vaimbiwo wati akwete rwendo rwamukoma Pinjisi izvo rwadai, tinouya tichikusapotai baba Harare kuInyanga ikoko. Tinenge tiriko. Mukoma Tindongwazi vanenge variko vachirova, variko kuInyanga naSegono. Vati aiwa, no, ndiri kuya kunoripuresa chinzvimbo chamukoma Pinjisi ichocho. Ndichange ndiripo Segono, ndichifara nemi yekuInyanga. Saka mafanzi ose ekuInyanga musagumbuke, neruzhinji rwese rwenyika. Vakomana tinenge tinawo pa18 ipapo, 18 pa41 paNyakomba, 20 paNyatate wanyama oye. Tinenge tichirova tiri pamwe chete ipapo. Tangoti tiuye kuzozadzikisa rudo rwataita neumwe wedu. Taifara naye zvakanaka, ari muimbi wedu. Saka ndo zvangotongawo Mwari, but musazorega kuuya muchiti aiwa, zvozvadai, rwendo rwaguma. Vakomana variko, wangouyawo. Segono vati aiwa, from support ndiripo pakutsigira. Mukoma Tindo vakati ndiripo chete pakusimudzira. Saka rwendo tinarwo, vakomana. Ngatifarei nekupembera paInyanga. Drumas Media, taking you taking you to another level. To another level. Sekuru, muchiri ipapo, maita basa tasangana pano. Takazoenda kwana B. Munin'ina waB ari kunzi, infact akatiti ari kunetsekana, haana kukwanisa kubatana nevamwe nekuda kweurwere hwaivepo. Ndo zvaakataura. Asi mumhuri vamwe vakamubvunza kuti koiwe wakadii kutitaurira kuti sei, kuti hausi kukwanisa kubatana nesu vamwe? Ndokubva apa maexcuses ake. Asi dambudziko nderekuti vana vake vaakurwara, ende kwavari kufamba vari kuudzwa kunzi ingozi. Imwe hanzvadzi yaB yaakukarara, iwe vari kuudzwa kunzi ingozi. Sekutaura kwamakaita kuti ngozi icharipwa zvikamu nezvikamu, zvikamu zviya zvinenge zvatanga. Now mukomana uyu, munin'ina waB, ari kuti ndochiita sei? Uyu ari kukarara wacho, family yake haisi kutomboda kunzwa nezvasekuru Mukotsanjera, haisi kuda kunzwa nezvekuti kune ngozi. Naizvozvo iye ari kuti ndochiita sei kuti ndiyozoripa ndega? Uyu ari kukarara wacho havasi kuda naye. Saka paipaya mandi ndiye aitungamirira. Saka panonzi tochiita sei manje? Inini ndiri kuda kuti dambudziko ribve kwandiri. Ndisingazivi ya zvaida pamwe pacho ndichionana naye ari kuti ari kukarara wacho. Chekutanga nditange kunzwa kuti chiri kumbobuda paari pacho chii. Ende ichokwadi nhau iya kuti inoita zvikamu nezvikamu, because kana vamwe vakatenda vakanga vaswinyiwa vakati isusu taakubvuma hedu kunogezwa, kwoita vamwe vakaita nharo. Mhepo yakataura yega pakanaka kuti akandiitira chakanaka ndichamuregerera, akandiitira chakaipa aiwa ndinongodzorawo saizvozvo. Kana yakubuda kumusha kwavo inofanira kuti ibude, nekuti vene kachiro kana kuti vanga varipo pabasa vamwe vanenge vachiramba, saka hairege kudzoka kune vanhu ivavo, inodzoka. Asi ava vakapairwawo aiwa ava vanosunungurwa. Asi kana iyewo ari kubudirwa, pakaenda kunoripa vamwe akanga aripo here? Anga asipo. Chakaita kuti asare chii? Uyu ari kubudirwa wacho uyu haasi kuda kutaura nesu, haana chaakatitaura. Isu dambudziko redu riri kumunin'ina waB akaenda kunozvipira kumhuri kuti weduwe ndakakanganisa, ndakanga ndisipo pamuri vamwe, asi ndakusangana nematambudziko akawanda, ndoita sei? Ndoda kuti dambudziko rangu ripere. Kufunga kwangu ngaaite kuti nhau yake ibude pachena, uye matambudziko ari kusangana nawo abude pai pachena, nekuti solution yengozi kuripa. Mweya wemufi unopedza nekuripa, hauperi nenhombo, hauperi nekumwayiwa mvura, hauperi nekuiswa pasi pemuti. Kana iye achinzwa hana yake ichitaura chokwadi, anodhiraivhwa nyaya yake yogoperekedzwa yogadziriswa. Kana ari kutenda kuti pakaita vamwe akanga aine zvikonzero, asi kana aine kasungira seri kaanoziva panhau iyi ngaabude pachena, nokuti akasabuda pachena zvinongomuinga musha wese uchabudirwa wachingofamba kunze kwavakaripa wakapairwa vanosunurwa. Mudzimai wemukomana uyu akandifonera rukadzi vaneshamba mandiregerera, vana vangu vari kurwara, ndoita sei? Murume wangu akaenda kumba kwake ari kunzi no, ibva kuno. Iwo ega kuti azvimirire haana mari. Ngaaite kuti nhau yake ibude pachena. Wakakufonerai, asi ngaabude pamhepo chokwadi, ataure pachena maproblems aari kuona, tochiona kuti anobatsirika sei, uye nyika inomubatsirawo sei, madzichiremba angamubatsirewo sei. Aiwa, tinotenda, maita basa se. Aiwa, tinotenda. Muve nezuva rakanaka ruzhinji rwese rweZimbabwe. Tinotenda taonana nhasi. Tiriko kwaMutoko, tiri kungochema mukoma Tatenda Pinjisi vachingosaina saina, so vachingosaina, so ndo zuva rekupedzisira kuna mukoma Tatenda. Thank you, bye bye. Ndicho chirongwa chatanga tiinacho muzuva ranhasi. Manzwa zvataurwa nasekuru. Munin'ina waB, wazvinzwaka zvokuti unofanira kuti unge uchiita. Andrew Neshamba ndiro zita rangu. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa. Tatenda Pinjisi, hama yangu, shamwari yangu, aiwa zorora murugare. Tatenda anga ari shamwari uyezve vari tezvara, ndovana mhofu. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mukaranga. Iwe makiwe mukaranga. Iwe makiwe mukaranga.